atozwisisa kuti uri wrong ndiani ende inini uri wrong ndanaye. Asi toda kuti tigadzirise panapa. Payavhirwa ndo painongodzoka ichivhirwa futi. Ende zendrufunga Kalambi. Ende vanodzokera futi paFacebook kundodini? Nanasi hapana. Payavhirwa Koma tamu munofara. Ndinofara kana makadiwo koma sedera yenyu mudhuze. Right, wakona iwo. Koma tau ndofunga ndambokutsanangurira kuti tazoona maikuru wanova mukadzi wechi2 makwenyu wauya wechichema zvikazwi inini ndazwi usapetuke pano, otherwise ndingatokukwadza wozodzokere kukoti usisina gumbo ngendaa yekuti mainini awa wakaende kunokleme maintenance hanzwi manga musi kunyatse kuchengete mukorore mukunda mwana wanga aina mukorore ndio first second born yake. Alright. Tisati tatosvika panyaya yekukoti iyoyo, tinoda kutozwa kwamuri imimi. Muri pamwepo here? Muri pamwepo here? Hungu tiri pamwepo nasunungura wapinduka. Tigere pamwepo mumba. Mukadzi wangu wechipiri. Okay. Ndina maikuru acho aripo. Alright, makawirirana imi naye kuti taakupinda pabarika. Ichokwadi ichocho. Alright, iyo matauro akamboita sengati zvakazoita sezvangoita kunzi ncho kuna maikuru mazwira andazviita makaita zvokuti ncho here kana kuti makawirirana manga mamataura maikuru kuti ndiri kuuya namainini here kana kuti zviro zvakazongoita emergency taakuenda kogara? Aiwa, takawirirana. Titori nemakore anosvika kuma around 3 years tiri tese. Okay. 3 years solid tiri tese tichigara tese semhuri. Asi watanga kungonetsa between that period iyoyi ana kunzwisa zviri zvikuitika. Ane zvaambotaura here kuti chiri kunetsa chii? Chari kutaurawo chiripo. Iye uri kuti iwo ndiri kupfidzisa kuti uende kujeri. Okay. Ndio this is the main point yake ainayo. Ndikati why chikafu mbomangu is available. Chakawandisa nkoma chaya kusumbona kunombonga. Is plenty of food, plenty of everything. But I am shame kuti maintenance yari kuda. Azi mwana hasi uchengetwa plus maikuru here zvinonge zvikubikirana pamwepo munondoziya. Ndofunga ndo pane nyaya pakubikirana pamwepo pa. Danga ine issue yake chinditaura kuti baba EBCD ndaigona kumubatsiridza. But issue yake asi kutaura uri kuenda kumapurisa, uri kuenda kuDiamond FM, uri kuenda chero kwaenda. There's no any feedback. Hamuna kumbogara pasi muri vairi kuti izvozvizvi mukunetsana kwedu imba yedu toigadzirisa sei kana kuenda kuna tete? Kumba kwavo kuna tete. Ko hanzvadzi yenyu imimi? Kwenyu hakuna. Aripo ana tete akadotrai mukanzila from there kubva December akatomboende kumusha kwake uku kuna mesho. Ndikanda tombora mutumire mari bhazi kuti adini? Adzoke. Akazviti mwana uri rwara vana mutumire mari obva adini? Padzoka December iyoyo ndo patanga nyaya dzake dzema maintenance ne violence saka zvaende kuondibata kuti mukadzi uyu ndakaroora ndochitangire ABCD. Iye kutaura kwake wanga achiti mukomatau azombobvira abvisira kana tsvakirai uno. Kobvisira tanga titori preparation kobvisira zveshuwa. Alright. Tatori munzira zvese zviri kuitika tatori pai munzira kobvisira. Ndakatomutaura kuti izvi zvika atitombosviki nguva yakareba tokatande kodini kobvisira. But kobvisira kwacho manje kwakutondinetsa kuti nezvakutoitika zvacho manje tochibvisira sei? Ende ko imimi kuvabereki vake sevanhu vatone vana munombotaura nawo here kana kuti mune communication kana kuti hakusati kwakusvikika? Aiwa, communication tinayo, totaura namai yacho kazhinji, totaura nanasiza mai yacho togotovafonera izvo totaura nawo. Ende issue yacho manje ndakabva taura mai yacho nezuro. Okay. Mai yacho akanga atoti ngauye kumba mukwidze bhazi adini auye neyesterday. Saka polisi ndobva ndadzoka kupolisi kwakanyohwe mapepa. Mai emunhu ati adzokere kumba, polisi ndiye ati no ngaagara until 19 pari kupinde pai mukoti. Imimi mune zvamama offer here kuti akwanise kuenda kumba kana kuti akwanise kugara akabirira koti? Mwamwati decision yenyu mwamwati? Apa ndani chionera rugaro hwaakuita nana maikuru acho. Uri kushaudha maikuru acho. Uri kushaudha kuhara semhuri iripo yakasvika iripo. So kuti ndinatse kuti tiite handling ndatongogumirwa. Makusenda atoende kuHobos police station.
ndichabvunza that issue yacho kuti toita sei because andichitoda andatogumirwa ndodi ndobva ndakwira futi pacentral paakavhurisa chi docket kuti toita sei nenyaya iyi iye wakuenda uri kwandizokera polisi uri kuyo Diamond FM ichiripote nyaya dzisidzo ndaitokumbira dai iye ari padhuze tofonyera mai yake totaura tese tiri pamwe zviro zvoite zvakanaka ndambozva muchitaura nyaya yekuti manga vataura namai nyaya ye$40 vamati ndanga ndati ndimpe mari iri $40 kuti aende kumusha kwake because wanga akatorongedza zvake zvese mitundu yake mabhurangeti matv wakatorongedza so izvo wakatopfeka zviro zvake zviri packed okay zviro zvake zvese zvichireva kuti mweya nenyama hadzichadunge dziripo haasi kuda unga ari apo haachadi kunge aripo asi kuti tiri kumanikidzire kuti anga aripo alright imimi mukomatau maybe lambi kuti tinge tinokasika kusvika pekupendere nyaya iyi hamuna here hama iri munomu yaanonge kuwirirana nayo yaanokwanisa kunge ichigara nayo mpaka tasvika zuva riri because iye pamweni like you said lambi kuti seadzimai ushanje dzinenge dziri kuwanda pamweni kubika pamwepo kunenge kuri kunetsa uye chiti uyu unozondiwanzire sauti uyu akazoti wandinyime shuka uyu akazoti hamuna here hama yekuti munokwanisa kuti amboende kogarepo naapapo since mapurisa akati munhu ngaamirire koti ari kunoko hapana here wemunenge akwanisa kuti anga achizoonana namaini naye hapari zvinezvi munomu hamuna saka best scenario inoita kuti vanhu mugarisane mugarisike iye agarisike maiguru vavewo comfortable ndiye kuti amboenda kumusha ndiwe ndanangosarudza kuti ndikamupe mari iyoyi waikwanisa kuzokwira musokoti day odzoka oye kukoti mari yebhazi nomutsvagira futi yekudi imimi semunhu anonzi anenge angamboita hasha akamuti ukadzoka tinovhiringana nenyaya yekuti waenda kukoti akauya mukadzi wenyu munomugamuchira here muzuva ranhasi kana kuti munomugamuchira here muchimuofa kuti mari yacho zvisina bopoto zvekuti unorara zvakanaka mukovacha zvirikutondinetsa kuti ndainditori naye mumba mangwanani ndikamusiye mumba ndichiende kuchipatara kumwana wangu ururwara utoriko kuchipatara ukaradzikwa ndobva ndatoye kuchipatara pendatobva apa ndichifanira mukomba ndaitobva futi kuchipatara saka kuti nditi handinaye mumba ka zviri kutondinetsa danga ngai ari padhuze kati chinzwisise nyaya yake kuti yakambonyatsokumira iri dombonyatsotodzei chezvinozondonetsa ndechekuti pamweni time frame ndo yazosiyana kuti iye paanga ari available imwimwewo mamurumboone mwana uri kuhospital wo asi sezvo imi mataura kuti mukomataumurira kuti munhu kana zvichiita unondokwire bhazi ozodzoka isusu zvechichachichiita ngechekumubata that is off air tobva tavati kana zvichiita vasvike pano kuti zvichiita votopiwa mari yacho ipo panapa then tochizoti musi waanouya kuuye kumakoti kwawoko tochizosangana futi toona kuti tinenge tasvike pakutaudzana here ngekuti pamweni pacho zvimweni zvetinoita mukomatawo dzinenge dziri hasha pamweni pacho munhu unoda kuti akamboenda away so pamwe uchaona kukosha kwekugara ainemwe panzvimbo uchaona chirungu inoti as even lovers need a holiday holiday kumboti pamweni kuonana every day unenge uri zviro ndakamutaurira yemafuta nhasi ndamutaurira yemuriyo asi kuuya nazvo zvinonesa saka I feel like yemanga maita was a good one a good decision yekuti kana manga mataura navabereki imimi tochizwa ivo kuti vangada kuenda here kune vabereki kana vasinawo then tinochichikumbirawo imimi mukomatawo kuti tichiite zviro zvakona murunyararo dai zvaiita kuti tione futi maikuru lambi totaura namaikuruwo kuti maikuru kuti zvichibvira panguva inoi kubva muzuva ranhasi kusvike musi wa19 kuti zvichibvira mukandonyarara yenyu zvinei anhu andopedze mandoende uku nyaya yopera mosvike pemunoite agreement yekudi yekufambire nyaya dzacho because nhamba dzaambuya ndatopiwa lambi kwana mhaiyo kwaanofanira so what we're going to do is tichafonera vese this is off air
so that we get to talk to them. If there's any more information, definitely we will be giving it to the people, because nandaona vamwe vanga vari kuti murume uyu wakazodai, murume uyu wazodai, saka pauya kudai kuzotaura kuti no arume zvamamuri kuzwa zviyani handizvo zvanga zviri background. So what we're going to do is tichatry kubata iwo mainini vauya kunoku tione kuti which is best, kuti vaende nemwana kumba kunana mhai vozodzoka havo, kuti vazoita decision yekuti ndakutakurira twiro twangu, wotakurira twiro twavo uchiende kuna mhai mabve kudi court. I don't know, Lampi, anything to add? Handina hangu chekuedha besides kukumbira kuti dai taita runyararo vakwanise kuitawo comfortable. Ndinoziva kuti muhasha mune zvinoitika, mumwe anotaura ende panotaurwa nyaya anondiudza inini anotaura pake kuti anatsiridze pake. Ende ndafara kuti mauya muri kunatsiridzawo side renyu. Ngatichiitawo zvakanaka kuti tizozwa zvinotaura matare. Pamweni munogona kutozowirirana kuti ngatisasaenda kumatare. Hanyanyi kuipindira maningi anodanana mangwana munofuma mokisana paya izi tozozwi chaya ndiyo wangaridotondikuendese kumusha. Saka isusu tongoda kuti vanhu vapedze nyaya yakona zvine kugarisana kwakanaka. All right, datenda baba ndo tichataura nemi off air. And of course it is exactly 10 minutes, and that's 10 minutes before 6. There you have it. Tichaonesana tonesana, visit our Facebook page. Tichaonesana tichabatira tichaona kuti tosorova sei nyaya, but nemaonero angu aiwa yasoroveka. Keep it locked right there, wait at